Ate zvaro. Tinokupai nguva yekuti mutaure nawei. Pamusoro isangamiro. Pamusoro makurukota esedare. Inini ndinonzi Isaac Chimbindi. Nhau yangu yandainga panapa ndeyekuti ndiri kuda kufumba yangu kubva kuna Ishwedi Nyamhindi. Mushure mukunge iyi akanganisa mwana wangu. Nyaya iyi yakambotanga kumboti tigadzirisani tiri matare asabhuku kusvika matare mamwe akawanda wanda vachiramba. Saka pari zvinezvi vakazonotora chi vanotora ropa kuti iyechi agutsikane kuti mwana ndiwake. Chokwadi mwana akanzi ndiwake pashure pokunge vatorwa ropa. Saka ndopandiri kuti inini andibhadhare nenyaya yekuti aindipomera mhosva yekuti mwana haasi wake. Ndo zvandinoedza kuda kutaura kwamuri Changamire. Pari zvino ndiri kudawo pfuma yangu kubva kwaari. Pane pamusina kuchiaaaa mati airamba kuti mwana haasi wake. Akaramba kuti mwana haasi wake imimi munobhadharwa pai aitinyatsopajeka izvokanaa baba vati kutaurira rungano zvotibatsira panyaya yacho vati mukomanawo vakatombopinzana nematare kwasabhuku vachiti anga akapa pamwana wovava nditi ndobva uyo aramba kuti aiwa nhumbu haisi yangu asi musikana ndinodanana naye ndobva panzi toita sei matare ndokuti tichiendai kudna ndobva vanzi kutiuta zvataura ndobva vati ndobva vaenda kudna vaenda kudna test dna test ndobva yaburitsa kuti mukomana uyu ndiye baba womwana saka zvabva ipapo ndo pari kunzi ino uyu pasarira manje patakuda kuchienda sedare takuda kuchidzoka kune uyu kuti iwe Eshwedi ichokwadi here chataura nababa ava kuti wakaenda kudna test ikataura kuti mwana ndewako kwete tichienda mberi ndingangoti ndidimu nyaya iyi yakaitika tiri vana vadiki taive tine ma 16 years ndaive ndiri kuchikoro sve nyaya iyi yaitika zvichiwa ndakaramba mhosva mushure mekutya ndiudiki plus ndokusagutsikana kuti ndiage yandirinio ndingaiti semwana here takaenda kudare kwasabhuku tisati ndodare kwasabhuku takaenda kupolisi mumandarini nyaya ndobva yanzi vana vachiri maunder age vese havakwanisi kugara vese musikana ngaagare kumba kwavo mukomana agare kumba kwavo then nyaya yozotangira kwavachasvitsa ma 18 years vanenge vane kodzero dzavo zvadaro takazodzoka kwasabhuku ndininini ndini nyaya kutaura kuti ndinokumbira sabhuku kuti ndizoita ma DNA test kuti ndizowane kumboti chokwadi kuti mwana ndiwangu here ndakanisina kutumbo ndizviita asi ndini ndakavhonotera kuzviita konzera ndozotsvaga chokwadi kuti kana mwana ari wangu ndogona kurasa ropa rangu kana asiri wangu ndogona kuchengeta mwana asiri wangu zvokuti tezvara vangu pasuri zvokuti tezvara vangu ini ndakava pumoti usati bhatani dzako mbiri nyaya waine wafamba zvakanaka zvekunakidza wasvika pekuti wakakumbira kuenda kudna test dare rakuda kuziva kuti waenda kudna test kwakanzi kudii kana kwataura izvozvo wakazopindirana nazvo uri kuti kudiine mwana iye enda mberi inini ndasvika 18 years ndakazoenda kudna test ndaenda kudna test ndinotsvaga chokwadi chokwadi chakabara chiti mwana ndiwangu ndiwo nyaya yasvitsa pano nhasi saka nhasi uri kupupurira dare kuti mwana ndiwako saka tisati tataura chitu yawataura ndiri kuti mwana ndiwako then tazodzoka manje pana tezvara vati nhasi waziva kuti mwana ndiwako saka inini ndaakuchida zvinhu zvangu ndopauyana tezvara uri kuti kudii pamusoro iri nyaya yezvinhu zvatezvara vangu inini pachangu pamberi pamwari handina kupokana navo ndikuya kunokoku ndakatozongounzwa kuti ndamhangara kunoku bat ndainge ndakatofona kwasabhuku sabhuku nyaya yangu yepayavo ndoda kuti mwana achienda kuchikoro zvino kuti mwana aende kuchikoro uyu ameno pakutadzirana kukatikaita pane chinokona zvekuti mwana aende kuchikoro ndichibvunza sabhuku kambini nyaya yako yakanaka mukomana ndichienda kunotaura natezvara vako ndozovataura vakaenda kunosvitsa nyaya mushure vaendekoko ndatanda kuti ndikufunga kuti kupera mumwedzi unomu ndaanchifungo ndiendisiwo mombe kwatezvara vangu
ndiku shando wangu mbichana mbichana kuti ndichago kuti nyaya yacho inake saka ndichitopera kumwedzi uno ndakagona kushandawo ndikunonza kana munthu wani patizera wangu kuti fane kubva kugadzisa nyaya iyi tichiri ipapo ndainge ndine chivimbo chekuti ndichazokumbirwa kubasa ndouya togara pasi nastaff tochitaura nanyaya iyi pamwe chete but andinozoona mukani uwu ndo vakabva zonomhangarira kunoku asi nyaya yakasimudza nyaya isenyu nandati mwana achienda kuchikoro wozi nawo akura akuchikwanzoita achiite achiende kuchikoro rega tiite nhereka munenyena nyaya iripo ndeye kuti pari zvino patasvika pastage yatasvika tisati enda kumberi nokuti panepo patinoziva kuti panoda kutetsetudzwa naachangamire wakutaura kumberi kuchikoro kuti tasiwa tinoda kuti iwewe nesu dari tawirirana kuti mwana ndewako tawirirana kuti kuna vatezvara vairikubhadhara iwewe wapupura kuti zvirikudiwa natezvara hausi kuzvipikisa saka isisu kana tasvika ipapo tine patinomirira tozomirira kunziwe kuti unofanira kubhadharei changamire ndivanenge vakuzokudza kuti unobhadharei saka muchidimbu panyaya yemwana dari tingagone kuramba tichikusvina iwe hauna kupikisa tiwirirana saka pakwazotaura kuti une mibvunzo yokuti kupakati ndinozoita sei ndopatatisisu mhosva chaiyange yamuno ndeye kuti wakaramba mwana saka zvino nhasi uno wazobata chokwadi chekuti mwana ndiwako zvichireva pakuti hako ndakazonzi ndakaudza tezvara aiwa pawakaramba muchinetsana kuzosvika kumadnd tes kunetsanaka uritomboti ndimuzive mwana wenyu kana zvizvo ndimakamupa mega yemakazoita sei saka nhasi chokwadi chichazobuda pachena kuti mwana ndiwako saka ndochatakuda kuchiendesa kuna changamire kuti changamire mukomana uyu aiti mwana hasi wake asi nhasi atenda kuti chokwadi mwana ndewangu dna test yakataura kuti mwana ndewangu vanenge vazodaro vanoitwei changamiro kupai mutongweni asi ndisati ndaendeseko ndaida kubvunza kuti pari zvino mukadzi unaye here kana kuti pari zvino mukadzi ari kwababa kuita kuti changamiro vazoiendesa vachizokupa mutongo watijekesera mukadzi ari kuda mukadzi akaroro mukadzi akaroro hatisi kuti imo tichandabvunzira mukadzi kune vamwe vangazoti pamwe ndakurasisa nyaya tata kubvunzira kuti hapana mhosva nekuti akaroorwa ndabvunzira kuti kana akaroorwa pane zvinobviswa kune akaroorwa kana anaye pane zvinoenderana nekuti anaye saka pataakuchiendesa nyaya kuna changamire kuti uyo akapa pamiri mwana wababava ane mwana namwana wababava saka zvii zvaanofanira kupa babava muchivaizowirirana naatezvara vavo saka pane pandanzwa statement raverengwa renyaya imwe yasiyiwa zvishoo atezvara vanenge vane chinyunyuto chekuti mukuwasha ane mazwa akataura airatidza kuti atezvara vaitonzi mwana uyu ndewenyu kureva kuti vaipirwa mhosva yekurara nemwana wavo amene ndizvozvo here kana kuti tatadza kunzwa ichokwadi changamiri rit tijekesere kuti atezvara waivanongedza kuti mwana uyu ndewenyu imimi zvii zvakanga zvaitika pamusoro edati inini ipapo handipazivi kana navo kana ndiri ndakavanongedza kumbotsanangwa ndakavanongedziwa papi nekuti inini handinobva ndambotora mashoko iko akabuda pamukamo pangomo pangu apa ndichiti vakarara nemwana wavo tafanza iweyo ndanzwa uchitaura uchiti nemakore yangu aunayo ndichiri kuenda kuchikoro dzimai zvinyicho nokati dzimaidzimai wanga usina shuwa enough kuti mwana ndewako ukaenda kuchikoro kusvika level ipo fomfom dzimaziviva unoziva ive kuti mwana kana mukomana anokwanisa kuisira munhu ane makore mangati anokwanisa kuita nhumbu ana machi mwana komana anokwanisa kuisa nhumbu mukadzi ane makore mangati kubvira pamakore mangati kana usingazive zvi kutangira pa13 anogona kuisa iwo wangu ane makore mangati wangu ane 16 years saka wangu wakutokwanisa kai wanga wakatomborara naye asi wanga usina shuwa enough kuti nhumbu ndeyangu kana kuti ndeyababa vacho waifunza ndeyani choka chaanazvo kuti pasoro inini nhumbi ndaisatowari shuwa kuti ndeyangu nekuti panguva yacho ananga ndirira nekutamba kwataita ndaingozvoti maitambazvokuita sei pano kutamba kwechikuru nokwechidiki
I babo chakatambo pachikuru. Ini pangku tak tambah tapi asal asal bukan seorang Taiwan. Anggap aja pasukan itu di pesepa mai. Saya iyo tu seorang komplain nanti seorang itu kan komplain musai. So kita tu kuno kita tu fungsi kita. Apa panu seorang itu dan orang ni nengah nak usah. Nono kanak itu tu jauh itu panu mohon dia awal itu. Datang suri. Pambil kau mai kalau kau mampu jadi. Anjing nama suka anggap buat apa nak buat. Mana cara nak apa lah. Tinggal tu ni pangan dah buat nama suki. Aji balik kan, balik pasuk senanggur. Aka buda panini ni. Right, jeans beli pun. Karena sabu buka, sabu kambing. Ini sabu tu jenis asal sabu kasu. Ya panu kita sabu pura masuk ya kacau. Nya pambiri pakus no costa. Jesus. Dari busi pes jauh tu paris ni panggua ini. Jesus. Tom saya sabu tu tombo miras itu kunci pasu pindah sekami. Tansuri. Ya tom saya zai ni. Nuk guna tu panza balik. Oh. Dah orang pun bawa sih tahu. I mind to be same shoe. Ya, tiri bapa tinggal ambil sesuatu di cintender. Bapa mana umboh elu, kita mukuasha kah budi sama sebiji kita mimi maka itu sama anak mana ini. Ibu jangan ini umboh budi pun umboh lu biar bapa kita bapa tu lupa lupa bapa itu. Panjangnya katun bukti kita bapa si pun zana si, bukti kita ini tulan apa orang peracina ini. Kana kuna sabu kama video kama video kana kuna sabu kukwashe koko vazhinji umbra ini mumu raito zvinzi kwa mataurira ita kana na baba wacho achisungwa janjaba kuti mwana wangu haidaro ndoda ndinoziva chamwe ukureva kuti pa ma video ari kupupura nyaya yekuti uya ai tionongedza nemuzukuru wangu wese nekuno kuti ndezvikwake zvinezvi ndinofansi yangu achinongedza kuti ndenyi mimi Kurang uti papa mahu uti pamsole, kurang uti papa mahu zina. Untuk main test test itu mana? Jangan miru kurang uti. Angga sih nak ucap ada itu timunui. Jadi ni dia ni. Ayuh, tiri papa panya yang pun dah guna tour Eropa, Nengwan, Azuna cakai itu. Cero ini ni nanti dah karo ram zmai orang uti neva neva china Azuna tender yang uti jadi guna tour Eropa isi mos. Ini zakai tak akan guna uti iPhone ibu guna tampil mana? Sebab nak tampam sang. Aida kutambira zvine chokwadi chekuti mwana uyu ndiri kutambira mwana wangu chai iyo haisi mhosva ipapo akagonesa asi musaitore sekuti mhosva pakuti aida kuturira mwana wake inini ini ndiri kutsvaga pakuti mune umboo here hunonyatoratidza kuti uyu nemuromo wake aitaura mazwi ekuti nhumbu iyi ndeya baba vako wakarara nababa vako taurika zvaitaurika panguva yataida kugadziswa naasabvu tiri kwemusha Iyo yo ndaifunga kuti taimboimira yakadaro. Tombo famba neyamuri kutsanangura kuti imi muri kuda pfuma yenyu. Kana mazuva nehumbowo huzere muine mawitness. Kana mavideo acho iwayo mune tendero yekudzoka kudai muchimukwirira kuti right aya mavideo ndinayani awakabuda uchitaura kuti inini ndakamitisa mwana wangu. Pari zvino timboita izvo kubatika. Dari dunia ini bauti apa cipe ziri apa isu mereka nak canggah mi. Ii banyak ayat tangga naio ye mukomana isu itu ubiti ya manggar wanati zara wak canggah mi ubiti baru dapat fumaya tapi sama kuming kuti imi minati zara ni mukomana monoti jiz ngafan ubadar na isu itu semua atenda musyak canggah mi. Zaita saka naka kuti mkumana nakuramba abuma kurumiza jaiko utifishua ndaka susiwa tatu waroba asipisa pandairamba saka yake ya kutungurebis kwa inya yake ya kupera karikani saka yake ya kutungonzo wakuna baba vahuya kusukwira dari nasi kuti zizu wa muru kudazwa muru daku badarwa ziku kanga niko wakati kwa mwana wangu ni mkwasa wengu kuti mkudachi Kanzuri changamwe, ini ni daitao mudi kipaji, asimbi na ungo taro shuma na na kuti, mudi batiro,
kuti pamwana sikana anenge achangobva kudaro achirorwa kunenge kuchibviswa mombe yemasungiro nemombe danga nezvisungirwa zvinenge zviripo vana ndokuziva kwanenge angoitawo nzaramiro. Raiti maita zvenyu kazhinji zhinji ndo zvatinoziva patsika dzedu dzechivanhu kana mwana achinge akanganiswa tinonzi dhemenji panobviswa mombe yemasungiro pobviswa mbudzi dzinokwana kuita ina izvo ndo dziri kubviswa mbudzi pobviswa mashira pobviswa gumbezi izvozvi paane mwana kapa pane pauda mombe yehumai nemombe yedanga zviri kunzwika ndo zvinoitwa patsika dzedu dzechivanhu ndo zvinobviswa nekuti kwaakatozonororwa ndanzi akarorwa haachatobvisirwa zvinhu izvozvo saka ndo zvamunofanira kuti mupiwe saka mukwasha nokuzvinzwa ndozvo zvamunofanira kupa atezvanave zvinhu izvozvo ndodzokorora kuti muzvinzwa panodiwa machira amai vacho vari mberi vari kupi uyaikati kuonei panoda machira pane vata va mukwasha aita achiziva machira muri kuda muda mamitazi mangani tezvekukurumidza saka tati panodia machira panoda gumbezi nababa angii nembudzi fo nemombe yemasungiro nemombe yedanga nemombe yeuma ndo zvinodiwa izvozvo asi nhasi wawa une chii handidisa munhu wakaona rakaya rakanzoga wandipechi zvinhu zvangu wauya une chii chawaya unacho kuti mambo ndakanchizviziva zvichiwa ndakazobvuma mwana ndewangu asi ndaine zvinhu zviviri zvinoti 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 asi zvimwe ndikutsvaga inini kuyanga ndakaite ndasati ndarombika zvekuti ndikuyaa chinhu chandada kuti ndisvikire kunoku kunyanya kuda kunza zviri kudiwa zvacho ndobva ndazokushanda ndizoti ndokushanda ndizoti kwate zvakakuruka zvo zvakanii zvakanii zvakai so kuya kwandaita ndochinangwa chanda kufanira chokunatiizoti kuroba chikwate zvangu sezvo tasaka ndakapasi ndokutotanga kugara kuda akabhadhara mari inotisaropa ndiyani ndiakabhadhara zvandiri kubuda handiti amai mamitazi muda mamitazi mangani zvinosiyana vamwe vari kutaura zve20 vamwe 15 vamwe chii mukwasha wenyu muda mamitazi mangani amuri kuda ichii saka toda 15 mitazi wazinzwa saka ndoda kuti iwe mari yedare yakwirisa ate zvarava kwavo tikuida svendo inu yatajamba tine kuita masvondo mairi atinojamba ndoda kuti handisi kuziva iwe pane zvinhu zvandichataura kuti uchava uchiti ndakwanisa zvipi zvandakwanisa kuita zviri kunzwika pane zvinhu zvezvo zvandataurwa zvinhu zvinosungirwa ndozvandinokuda izvozvo iyo ndochataura kuti ndakwanisa kumboona mombe imwe chete ndamira ipapo ndaona mbudzi dzangu fo nemachira negumbeze ndamira ipapo zviri kunzwika tatisvondo inouya tisajamba inouya iyo ndopandikuda zvinhu izvozvo kuti unenge watsvaga zvipi ndambozwa kuti hara utaa kuti zvinhu kungoshanda shanda asi ndaisitoti ndiri netarisiro yekuti ndine mombe yandida kuendesa saka tochitangira ipapo asi nenyekuti ndadzingoita zvekungofutwa ndisina kumborumbika kwacho zvokuti dei vasina kuuya kunoka mambo kanaitiswa kuno zvesu anoifanira kunengesa kana kuna tozopinda makosi zvekutitaura chete kuti uiaaiiemanzi akandiwaukarebesa pamusoro ma unokumbira ndaifunga pa 3 months ndogona wagara wataura ndine mombe yanga iri munzira tati 3 months dzakarebesa pamusoro panotaura kuti mombe yanga iri munzira shuwa pasina dei pasina kuva nematikapedza ngatiite zvemwedzi takati 2 weeks mambo onowedzera kana kutakudza ndatiti ndakupa mwedzi handa kuti zvinoya zvese zvikunzwiko heri nguwasi handa kuti zvinoya zvese zvawakwanisa ndo zvaunoita se zvaunoya nazvo ndakupa mwedzi mumwe chete verengai kuti kubva pano kuti zoita mwedzi unenge uri musi wakaiwana Rendere ci, vuoi andare a fare il giorno?